Maswera sei muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Zim Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kwose kwamungava muri kuma-TV mana enyika. Pane imwe episode yandaposta kuchakafukidza dzimba matenga yandabva mukuposta izvezvi episode yemasikati. Kana muchifarira chakafukidza dzimba matenga ndaposta. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atatsoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 40 years ekuberekwa. Chandiunza pano ndakanzwa confession yeumwe musikana kikiki uyo akati iye akasangana neimwe mbinga kwaMashwede. Saka ndo nzvimbo dzangu dzandinofarira idzodzo, ende ndiko kwandinowanzo kuwana vasikana, kana kuri kunzi zuva iroro ndinenge ndichida kuti pandinenge ndapedza kunwa hwahwa hwangu ndinge ndichizodzokera kumba ndiine musikana wandinenge ndiinaye. Kazhinji ndinenge ndichida vari vaviri. Saka kana ndiine vasikana vaviri musi iwoyo, zvinenge zvichireva kuti unenge uri musi wandinenge ndichifanira kuti ndinge ndichizadzikisa mhiko. Sezvo iniwo ndiine mabusinesses angu awo andiinawo. Ndine mashops kuGweru uye zvekare ndainge ndichimboita zvekutenga nekutengesa goridhe, asiko zvinozvi ndakazosiya zvangu nekuda kwekuti ndakazowana mamwe madhiri awo anotondipa mari kutodarika mari yandainge ndichiita apo pandainge ndichiita zvechikorokoza, uye zvekare zviri very dangerous these days and mari yava shoma. Saka ndakauya kuno kuHarare ndichida kuti ndinge ndichivhura mamwe masupermarket. Saka muno muHarare ndakavhura masupermarket maviri awo andakavhura muno muHarare. Saka dambudziko rakazoitika mukoma nderekuti panzvimbo pandakazoisa shop yangu painge paine umwewo uyo ainge achida kuti anga achisa supermarket yake. Saka akabva achizotanga kundinzwira godo, uye zvekare pakazotanga kushanda politics. Saka ndakazoona kuti ndaikwanisa kuzodyiwa ndokubva ndachizoenda kun'anga. Saka pakatoshanda mishonga because iyewo kusaidi kwake ainge asingatozorori, achitofambawo achitoenda mudzin'anga achida kuti ange achindidonedza pasi kutondiuraya, noti zvekuti ndinge ndichizonzi ndabroka kutouraya munhu. Saka ndakaendawo kun'anga ende ndikakwanisa kuzobetserwa nen'anga yainge iine masimba kudarika kun'anga uko kwaakaenda, zvinova zvakandibatsira because akabva achizofa. Parufu rwake ndainge nditoripo, ende kana dziri sehama dzake dzainge dzichitozviziva kuti tainge tiri maenemies, inini nemurume uyo ainge abva mukufa, but kunyange tainge tiri maenemies but vainge vasingazvizivi havo kuti ndini ndainge ndakakonzeresa kuti ange achizofa. Saka mushure mekunge afa ndakazoenderera mberi nekurana shop yangu, but ndakazotanga kunetswa zvino nechipoko chake, ende zvinhu zvangu zvainge zvava kusanyatsokufamba zvakanaka kushop. Saka ndakabva ndachizodzokera zvekare kun'anga. Pandakadzokera kun'anga ndo pandakabva ndachizopiwa mushonga uyo unova wandinoshandisa. Saka mushonga uyu dzimwe nguva ndinoti kana ndikaushandisa zviya ndinenge ndichifanira kuti ndinge ndichizoita mazuva awo andinenge ndichifanira kuzouya nevasikana vaviri. Vasikana ava vaviri vandinozorara navo panguva imwe chete. Ndinenge nditori nemhiko dzandinenge ndichitozadzikisa ipapo pandinenge ndichiita zvinhu zvakadaro. Saka pandakanzwa nyaya yekuMashwede ndikabva ndati kozvadziri nzvimbo dzangu kaidzi dzekutandarira. Ndinogara hangu ndiriko, uye zvekare nekumwe kumaclubs kwakasiyana. Ndinowanzokufarira hangu kupika up vasikana vanenge vachiri vechidiki kwete chembere. Ndiyo secret yangu
yandinayo. Mhiko dzandakaita handitokwanisi kuti ndinge ndichiregedza kutevedzera mhiko idzi. As long as ndichiri kuda kurarama handitorina choice, ndinotofanira kutoti ndinge ndichitopota ndichitopika up vasikana avo vandinouya navo mumba mangu ndorara navo. Kana ndarara navo kudaro zvinoreva kuti ndatozadzikisa mhiko dzangu, ndinokwanisa kuramba ndichirarama zvekare ndichibata mari, nekuti mari yangu iri connected kubonde. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi pavanenge vopedza, hanzi vanoburitsa sikarudzi yavo kubva mumukanwa memusikana uyo wavanenge vachirara naye panguva iyoyo. Hanzi vanobva vachizoti umwe uyo anenge aripo anenge achifanira kuti ange achizomedza ngurume. Kumedza hanzi kwaanenge achiita urume hanzi ndokuti uzadzikiswa kwemarituals avo awo avanoita. Zvakangoma hazvo vedu we mazvinzwa kana kuri kunzi munoenda muchinotsvaka varume kumabhawa, munokwanisa kuzosangana nevamwe avo vanenge vatoripo pakutotsvaka vakadzi vekushandisa for marituals. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana I feel so bad ende vana vebest friend yangu even though akashaika, ndine nguva dzekuti ndinovabata rafu, zvinova zviri zvinotondirwadzawo. Apa ndinenge ndichiona amai vavo kana ndakatarisa vana ava. Zvakaitika mukoma ndezvekudai, nefriend yangu taiwirirana, aindiudza zvose, haana secret yaainge achindivanzira. Saka pane nguva iyo yandakazonorambana nemurume wangu. Murume wangu akatanga kuita dambudziko re-erectile dysfunction, ainge asingachatokwanisi zvachose kuti tinge tichiita anything. Saka friend yangu zuva randaitoda kutomuudza zvinoita Satani, akabva anditi iwe usati wandiudza nyaya yauri kuda kundiudza, hei ndine nyaya yandiri kuda kukuudza. Ndopa akabva achizondiudza kuti kubva zvaainge akatanga kugara nemurume wake ainge asati akambosvitswa pachidanho apo ainge akasvitswa. Panguva iyoyo ndakamubvunza kuti chii chakaitika. Akandiudza kuti murume wake ainge akakwanisa kumusvitsa mudenga rechinomwe. Akati zvaakandiita nezuro. Saka ndakabva ndachizotanga kuimagina kubva ipapo ndainge ndisisiri munhu ainge ari normal, kuti kumba hakuna bonde. Friend yako yokuudza kuti kwake zviri kuitapo. Apa murume wake ndaimuziva kuti ainge ari munhu aida vakadzi sei. Saka ndainge ndava kungogara ndingori kumba kwefriend yangu. Nerimwe zuva ndakatoti ndichitoziva kuti ainge abuda, ainge atoenda kubasa, because akandiudza akati ainge anzi nemurungu anofanira kuti ange achizouya kubasa. Saka mangwana acho makuseni ndakamuka ndikabva ndachizoenda kumba kwake ndichita sekunge ndainge ndatokanganwa, handina kana kumbomufonera kana kutaura naye. Target yangu ainge ari murume wake. Ndakatosvika murume wacho ainge atogadzirira kuti ange achienda kubasa. Ndakangosvika nekungodzima motikari, akati kokwakanaka here. Ndikati makii aripi emumba. Akandipa makii ndokubva ndapinda mumba. Akatofungidzira kuti maybe painge paine problem yainge iripo. Saka pandakapinda mumba ndikaona munhu asiri kunditevera, ndakadongorera ndokubva ndangomupa saini yekuti uya kuno. Akabva achizonditevera ndokubva achizopinda mumba, akationa kutoti ndainge ndakatomumirira. We then started talking. Akandibvunza kuti kondeipi. Ndikamuudza kuti ndainge ndava nenguva yakareba ndisingachazivi murume, ndainge ndichidawo kuti ange achimbondibetsera sezvo yainge iri shamwari yemurume wangu. Akabva ati okay, haisi problem, but kubasa kweiwo hausi kuenda kubasa. Ndikati ndatorovera izvozvo newe wotorovha. Akafonera murungu wacho, murungu wake akamupopotera, but ndakamuti shamwari hakuna kwauri kuenda, uyu ndiwo mukana wekuti unge uchikwanisawo kundifadza apa mukadzi wako handitaenda kubasa. Akabva ati it is okay. Tikazoswera tiri
tose. Then tainge tava kutongoita izvozvo, ndo rainge ratongova basa redu ratainge tava kuita. Ndaitongorovha ndoregedza kuenda kubasa ndichitoziva kutoti ndinenge ndinaye muswere wese wezuva. Saka ndakasvika pakubatira pamuviri. Ndakazoti ndabatira pamuviri, pfungwa ndipo padzakatanga kukakata manje. Ndikatanga kufunga kuti ndainge ndakabhaiza sei. Ndakabva ndachizotaura nemurume webest friend yangu ndikamubvunza kuti iye ainge achida kuti ndinge ndichiita sei sezvo ndainge ndava nenhumbu yake. Akanditi ainge achida kuti ndinge ndichibvisa nhumbu. Ndozvakakonzeresa kuti ndinge ndichizosvika pakuuraya friend yangu, because ndakacalculata ndikaona kuti ndainge ndakazviisa musituation yakadaro ndichifungidzira kuti maybe ainge achazosvikawo pakundida, but now ainge ava kundiudza kuti ainge achida kuti ndinge ndichibvisa nhumbu. Saka zvakangondirwadza, ndikabva ndachizosarudza kuti ndinge ndichizouraya friend yangu nekuda kwekuti ndainge ndagara ndiine pamuviri. Hakuna kwaainge achazoenda, because ndaizotomuudza kuti anotofanira kutoti ange achitondiita mukadzi wake. Saka ndakaenda kumusha ndikamuudza kuti ndava kunotsvaka vanhu vechivanhu vanokwanisa kuti paya kana kuri kunzi ndinenge ndazobvisa nhumbu vange vachizondichenura, nekuti zvisi raiti zvekuti unge uchibvisa nhumbu. Akandipa mari ndokubva ndachizoenda kumusha. Ndakati ndaenda kuZimbabwe ndakaenda kune imwe n'anga yemunharaunda uko kwandinobva, ndikataura nayo. Ndakaiudza kuti mari yainge ichida ndainge ndisina. Akabva achizoti ngatiite agreement yekuti kana ndikakubatsira, kana wava nemurume wako unofanira kuti unge uchizouya naye pano. Kana wauya pano ndichamugadzira zvekare, but unofanira kuti unge uchizondipa mari yangu. Takazowirirana kuti ndainge ndichazoita saizvozvo. Saka kunyangwe pakuroorwa kwangu n'anga iyoyo yainge itoripo, nekuti ndiye akandibatsira kuti ndinge ndichizosvikawo pakuzonzi ndabvisirwawo pfuma. This was after gore mushure mekunge friend yangu ashaika. But pandakadzoka kunoku ndakauya ndainge ndagerwa bvudzi rekunzvimbo kwakavanzika nen'anga. Yandigera kudaro ndo pavakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizobika chikafu chandinenge ndabika, then ndobva ndachizoisira friend yangu muchikafu. Aifanira kuti ange achizodya bvudzi rekunzvimbo kwangu kwakavanzika. Ndakabva ndachizoita saizvozvo ndokubva ndachizodzoka kuSouth Africa. Ndakati ndadzoka kuSouth ndakabva ndachizoenda kumba kwake. Mazuva acho iwawo ainge asinganzwi zvakanaka, saka ndakabva ndachizotanga kubika. Ndapedza kubika ndakabva ndachizotora kaplastic bag ako kainge kaine bvudzi iro randainge ndakabva naro kuZimbabwe. Ndakati ndaita saizvozvo ndokubva ndachizomwaya ndokubva ndachizomupa kuti ange achizodya. Iye haana kutozviona, akaridya sadza iroro apa ainge atova nemazuva asingachakwanise kudya masolids. Saka mushonga wasekuru ndiwo wakamupa energy yekuti ange achizokwanisa kuzodya, sezvo mushonga wainge uri muchikafu. Akati apedza kudya akati ainge ava kunzwa senani. Akabva achizoti ainge afunga kuti ange achienda kuZimu. Ndakamukurudzira kuti ange achienda kumusha, nekuti ndainge ndichida kuti ange achizosvika achinofa kuZimbabwe, sezvandainge ndakaudzwa nasekuru kuti akangokwanisa chete kungouya kunoku mushonga wangu unobva watokonekta. Saka ndakamukurudzira ndikati uri kufanira kuti unge uchienda kumusha. Akati it's okay. Saka murume wake ndakamuudzawo kuti iwe usaperekedza mukadzi, handiti waita hauna kupedza kuroora here. Kana ukaperekedza mukadzi wako, amen, uchasvika ikoko ugobvisiswa mari yakawanda. Apa ainge ava kuti avawo nenguva asingachaziviwo kurara nemukadzi. Saka aiti kana akauya kwandiri achida, ndaibva ndamuti ndiri kuda mari, obva anditi handina mari. Ndobva ndati mari unayo, handiti uri kuda kuenda nemukadzi wako kumusha. Akatondiudza kuti muri kufanira kuti munge muchienda kumusha muri mose. Saka ndakabva ndachizomuudza kuti ndainge ndisingadi kuti ange achienda
kumba nemukadzi wake, akabva ati it is okay, handichaende kumusha kwacho. So akazosara kunoku, takasara tiri tose kunoku kuJoni, tainge tichitonakidzwawo nerudo rwedu tiri vaviri. Saka akazoti mukadzi wacho ashayika, ndipo apo pandakabva ndachizomutendedza kuti ange achizoenda hake kumusha, nekuti ndainge ndatopedza kutozadzikisa mhiko dzandainge ndakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichirara nemurume wake, apo pazvinenge zvichizonzi anenge ava muchipatara, kuitira kuti asazokwanisa kupabuda. Saka kurara kwandainge ndichita nemurume wake, mishonga yasekuru yavainge vakandipa yainge ichitowedzera kutowana simba apa paainge achiri kuchipatara. Akazoti afa, then murume wake akabva ati kwandiri, ndikuda kuti ndinge ndichizoenda newe kuZimbabwe. Ndainge ndichitotya because ipapo ndainge ndatomboona chipoko chefriend yangu, asi sekuru vakanditi ndikuda kuti unge uchitoya kunoku ndo kutokurakidza masimba, kukurakidza kuti ndine masimba. Saka ndakazoenda kuZimbabwe, ndainge nditoripo pakutovigwa kwake. Takadanana for a year because ndakaona kuti zvainge zvisingaite kuti ndinge ndichizonzi ndaroorwa after friend yangu ichibvawo mukufa. Sekuru vakati itaiwo sevanhu vane hunhu, muchatiwo kana avigwa at least pava negore kubva avigwa mubva machizotanga kuita nyaya dzemarooro. Saka takazoita saizvozvo, sekuru vainge vatoripo pandakaroorwa inini. Ndainge ndichingoti aiwa ava ndisekuru vangu, ndisekuru. Saka dzimwe hama dzainge dzisingatonzwisisi kuti vainge vambori ani. Fast forward to this day, saka ndinogara nemurume kunoku kuJoni, tigere tose, munhu aripo kumusha. Akazoti ainge achida kuti vana vedu vange vachigara panzvimbo imwe chete, saka tava kugara ndichangoti mumasvingo. Saka kugara kwatakaita, vana vanogara namaid. Saka maid handingati musikana wangu webasa as such because iye itoriwo hama yangu. Ndakatosarudza hama yangu kuitira kuti ndirambe ndiine control over my husband. Saka maid anoti kana ndikamuudza zvandinenge ndamuudza anongotevedzera izvo zvandinenge ndichida kuti zvinge zvichizoitwa. Chandakatanga kuita mukoma ndechekuti patakati tawana imba mumasvingo, ndakabva ndakatsvakira vana vemurume kunzvimbo, kuzvikoro zvandinoziva kuti ikoko kwakachipa uye zvekare havazonyatsokuwana dzidzo yakaita sei inowanikwa nevana vangu. Izvi ndakazviita nekuti handiri kuti vana vemurume wangu vange vachizonzi vaenderera mberi neupenyu kudarika vana vangu. Ndokusaka ndakazviita izvozvo. Uye zvekare vana ava ndinonzwa kuvavenga, semwana wacho musikana akafanana naamai vake. Saka ndinoti kana ndakamutarisa ndinoona sekunge ndinenge ndichitoona friend yangu. Saka handizivi kuti i-guilt feeling here inozokonzeresa kuti ndinge ndichizosvika pakuva bata rafu. Semwana musikana anotofara kana kuri kunzi ndinenge ndisiko kuZimbabwe. Kana ndikangoenda kuZim, nhamo yake inenge yatotanga. Ndinogara ndichingomurova even for no reason at all. Ndinenge ndichingonzwa kuda kungomurova. Ndikangoboekana so ndinenge ndichingonzwa zvichingonditi dai wambokazhaka. Handizivi kuti chandinenge ndichimurovera ndinenge ndichimbomurovera chii chaizvo. Ndiyo nyaya yandiunza pano mukoma. Ndikutodawo help kubva kune vedare renyu. Handisi munhu ari bad, nditoriwo munhu atori bo, but handizivi kuti sei ndichiita zvinhu zvakadai. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we pakaipa hanzi handitozivi kuti sei ndichiita zvinhu zvakadaro. She is an abusive stepmother. Let us try to speak with him in the comment section. Apa makatorera your best friend murume, after that mova
machizotanga kubata rafu vana vacho futi zvamakaita makakanganisa vahanzvadzi. Let us try to speak with our dear sister mucomment section. Zvimwe kuda vanokwanisa kureurura vakatendeuka vakasiyana nemabasa akaipa avo avari kuita. Of course makatouraya friend yenyu nechekare chekuchaita hapana, but at least try to treat children with kindness. Saka hanzi ndo zvinotokonzeresa kuti ndinge ndichitotsamwa izvozvo kana ndikatanga kufunga kuti asi ndakauraya friend yangu. Apa vana ava hanzi they remind me of my friend. Zvakangoma hazvo veduwe, hanzi dai kuri kunzi ndaiva nemukana vanotoda kutoti vange vachibuda muAfrica vobva vatoenda hanzi kumhiri kwemakungwa. Vana ava hanzi vanotongosara kunoko vonotanga humwe upenyu hutsva ikoko kumhiri kwemakungwa. Ngatitaurei navo mucomment section. Reedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sikudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Zita rangu muchanditi Douglas, vazhinji vanongonditi Dagi. Ndiri murume uye zvakare ndine makore 41 years ekuberekwa. Nyaya yangu yakatanga muna 2012. Ipapo mukoma ndainge ndabva mukudzingwa basa and I was desperate. Ndainge ndava kuda kuti ndinge ndichingowanawo munhu anondibatsira. Dai ndakaziva kuti kuromba kunorwadza, so ndingadai ndisina kumbogara ndakazviita. Saka ndakabva muzimu ndikabva ndachizoenda kuZambia. Ndainge ndine umwe driver wekubasa kwandainge ndakamboshanda uyo wandichati Moffat uyo ainge ari wekuMalawi uye zvakare murungu wataishandira ainge akabva kuMalawi akauya kuzotanga kambani yake kuZimbabwe. Saka Moffat ndakazomuudza kuti basa rainge rapera, ndainge ndava kuda kutsvaka mushonga wemari. Moffat akandiudza kuti ainge aine umwe munhu uyo waainge achiziva ainge achigara muLusaka. Saka nganga yacho yenge ichingonzi Captain. Saka ndakazotorwa ndikabva ndachizoendeswa kunonzi kuChilanga, uko ndiko kwandakabva ndachizonorombesewa naCaptain. But nganga yacho yainge isimbori nganga yandingati yainge iri yechikuru, aitovawo mupfana zvekuti patakasangana nayo nganga iyo yomuLusaka ndakati zvimwe kuda munhu anotongoita zvekutongobira vanhu mari. Takagara muChilanga ndikabva ndachizotorwa naCaptain tikazoenda kunonzi kuChikumbi village, uko kwandakazonorumbeswa nevamwe gogo avo vanonzi gogo Mutinta. Gogo ava vakangondibvunza kuti ndainge ndafadzwa here nebasa iro rainge rabatwa naCaptain. Ndikati hongu. Vakandibvunza vakati unoda upfumi here? Ndikati hongu gogo ndinohuda. Vakanditi uri kuda upfumi nekukasika speed? Ndikabva ndati hongu ndiri kuhuda. Vakabva vachizoti kwandiri vainge vachida kuti vange vachizondipa nyoka mhenyu yandaifanira kuti ndinge ndichizobata. Nyoka iyi ndiyo yavanoshandisa mumatare mavo. Saka kana ukarumwa nenyoka iyoyo ndipo paunotoperera ipapo, unenge wava kusakwanisa kuti unge uchienderera mberi nemhiko dzeurombwa. Vakandibatisa nyoka cobra mukoma, yakatanga kundinanzva, yandinanzva muviri wangu wose, yakabva yachizodzokera muhari umo mayainge yabuda. Vakabva vachizonditora, it was just before midnight. Ndakaendeswa kune rumwe rukova. Tasvikako ndikatanga kugezeswa kunosvika na 2 AM. Kuromba kunorwadza, haisi nyore kuti unge uchinzi wakaromba. Mvura yaita kucheka muviri wangu wose nokutonhora. Vakanditi ndinge ndichishinga. Vakandiudza kuti sezvo ndainge ndaromba nenyoka, ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoitawo yangu nyoka sezvo ivo vachirombesa nekobra yavo. Ndakapiwa zai, ndikanzi zai iroro raifanira kuti ringe richizogara panzvimbo yakavanzika. Apa ndainge ndichigara namukoma naamai guru. Saka zai iroro mukoma ndaiti pandinenge ndiri ndipo parinenge riri. Ndaiti usiku zviya kana tava kunorara ndaibvisa kepi yangu ndobva ndaisa zai mukepi. Nerimwe zuva
ndakati ndichida kunoburitsa zai mumapockets ejaketi randainge ndakapfeka ndokubva ndanzwa ndichibata chimwe chinhu chainge chichitonhora. Ndakabuda panze ndokubva ndatarisa ndikaona muine nyoka yainge iri diki. Ndikabva ndachizofonera captain ndikamuudza, akandiudza kuti zvainge zvaita. Ndopandakabva ndachizofonerwa nagogo, vakatanga kundipa mhiko dzandaifanira kuti ndinge ndichizotevedzera. Ndakanzi handifanire kuti ndinge ndichizoroora, ndakanzi handifanire kuti ndinge ndichizorara nemukadzi anenge achangobva kunguva yake, zvekare nemukadzi anenge abvisa pamuviri kana kuti nemukadzi anenge aine pamuviri. Uye zvekare kana kuri kunzi nyoka ikauya kwandiri ichiti inenge ichida kurara neni, handifanire kuti ndinge ndichizoramba. Vakazondiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizodzokerako kuZambia. Takazoenda kunonzi kuKasanza kune rimwe sango mushure mekunge ndabata mari yangu yekutanga. Tasvikako kuKasanza ikoko ndiko uko kwatakabva tachizonoita sacrifice. Ndakauraya mbudzi. Kuuraya kwandakaita mbudzi, baba vangu ndakazodzoka kuZimbabwe ndichiudzwa kuti baba vainge vatungwa nembudzi vakafa. Zvakamboitika here zvinhu zvakadaro? Apa ndainge nditori neropa rembudzi yandainge ndakavhiya kuZambia, nekuti ndainge ndakaudzwa kuti handifanire kuti ndinge ndichizogeza maoko. Ndadzoka kumba ndakaenda kurufu rwababa ndikanokora ivhu paguva ravo, ndikabva ndachizodzokera naro kuZambia. Saka zvinhu zvangu zvakatanga kufamba. Ndakavhura kambani yangu yeconstruction, ndikatanga kuwana macontract, madeals, ndikatanga kufamba nemotikari dzinodhura. I moved into Chisipiti ndichiri kuroja, ndikabva ndachizotenga imba muBorodale. Everything that I touched became gold. Ndakazotanga kuona nyoka yaiuya kwandiri yorara pasaidi neni, yobva yati iri kuda kuti tinge tichiita bonde. Pose pandairara nayo ndainzwa sikarudzi yangu ichirwadza. Makuseni pandinomuka ndobva ndaona kuti ndinenge ndakatsemuka, zvekare ndichitobuda ropa kusikarudzi kwangu. Ndakaita 10 years ndichirarama saizvozvo. Zvino makazoti mava mugore ra2022 ndainge ndava neeverything. Ndakazosangana neumwe musikana ndainge ndakatoboeka nawo zvangu, ndikabva ndachizomuudza kuti ndainge ndichida kumuona. Handina unge ndakaziva kuti musikana iyeye ainge achangobvawo mukubvisa nhumbu. Ndokubva ndarara naye, ndiko kupanduka kwakaita zvinhu zvangu. Kusvika pari nhasi mukoma ndinofanira kuti ndinge ndichirara nemapenzi. Kana ndarara nebenzi zviya ndinodhiraivha ndoenda kuZambia. Ndobva ndaenda kuKasanza forest uko kwandinoenda ndonogezesewa nagogo, kana kuti mwana wavo anenge aine vamwe avo vaanoshanda navo, vanoenda vonondigezesa. Ndo upenyu hwatova upenyu hwangu ihwohwu kusvika narini narini. Kana ndikanonoka kuendako ndinotanga kurumwa nenyoka. Makumbo angu anoti kana akazvimba awa, kana kufamba nemotikari ndinenge ndisingatogoni. Driver wangu anozviziva kuti ndakaromba, anotongondisimudza ondiradzika kuback kwemotikari odriver oenda neni kuZambia. Kana parise pabhodha anotongodhindisa mapasipoti ndiri mumotikari. Ndinozoti kana tasvika kusango taita chibayiro, tabaya mbudzi, ndipo pandinoona makumbo angu ava kuserera. Within 1 minute ndinenge ndava kutogona kutofamba. Ndiwo hwava upenyu hwangu hwekurara nemapenzi. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hei pakaipa. Hanzi ndihwo upenyu hwavo ihwohwo hwekuti vanofanira kuti vangogara vachingoenda kuZambia. Kana vaenda kuZambia hanzi vanonouraya mbudzi vari musango, vogezesewa varimo musango imomo, nekuti ndo mhiko dzavo idzo dzavakasarudza kuti vachange vachizoita kweupenyu hwavo hwose. Hanzi ndainge ndisingazivi kuti kuromba kunorwadza kudai. Hanzi dai makandiudzawo kuti kuromba kunorwadza. Hanzi shuwa upenyu, kurarama upenyu hwekuti ndinenge ndichingorara nemapenzi kana ndikashaya benzi rekurara naro. Hanzi nyoka inotanga kutsamwa. Hanzi inoti kana yatsamwa inouya kwavari yobva yatanga kuvaruma kusvika makumbo avo azvimba.
pakaipa ngatitaurei navo nezvayo nyaya iyi zvekare mucomment section. Kana kuri kunzi unenge wakaromba, please do not hesitate to come to my inbox and share with me your own side of the story. Zvakangooma hazvo veduwe. Izvezvi pane umwe anenge ava kutoda kuti ange achitoendawo ange achinorombesewa nen'anga iyo inonzi Captain yekuzambia.